wangu ndo tandipirira chino pamusoro pemagariro atinoita kuimba inoise pamusoro idani ndoti murume wangu andibudire pachena nemagariro atinoita pamusoro pemba yangu. Manzi veri baba andibudire pachena pamusoro pemagariro emba yenu. Pachena vada kuti ndimudire ndepapi bhosi pamba patinogara tongogara pamwe chete pachena vagauda kudirera andikudida here angachendida mukadzi ndinomuda ndozvabvunza pamusoro idani magara ndoita nemurume wangu ndofunga rege nditaure kubva kwamashure kusvika pandazosvika kufire dani. Murume wangu muna Julai, kutanga kwaJulai, murume wangu akabuda chini kuenda kubasa. Ndopaenda kubasa ndakandamutevera ndinga ndakatomuperekedza ndamuperekedza ndichisvika kumba ina handosvika kumba. Murume wangu anga nemukadzi waidanana naye. Mukadzi uyu vakatangodanana vari kuJarweni. Ndobva vauya kubva kuJarweni vese. Vauya kubva kuJarweni vese, murume wangu handina kusvika kumba ndakamira kusaidi dzeroti pandaifungidzira kuti ndokune mukadzi wauri kudanana naye. Murume wangu akauya kanopinda mumba imomo. Vapinda mumba imomo ndabva ndavati hanhai baba ndokubasa here koko. Murume wangu ndobva nditi zvawaona ndizvozvo. Murume wangu akabva abuda ndokutanga kundirowa. Andirowa murume wangu ndofunga ndakasvika pakuenda kupolisi. Ndaenda kupolisi ndakadzoka zvinhu zvose zvabudiswa panze. Ndabva ndati kweni mabudisa zvinhu zvangu panze kuti zviite sei. Ndofunga ndiri pakati pokuti ndipinde mbandirai mangwana ndizomuka ndichienda kupolisi. Vakabva vatora gasi ndobva vavhura gasi vachida kupisa imba. Wabatirwa gasi nehanzvadzi yangu hanzvadzi yangu yabata gasi. Murume wangu ndopakabva ita futi chiramwa ndobva buda panze ndokutora 2 liters ndobva dhirena petrol ndobva tanga kumwaya imba yese petrol yeyi. Avakomana hanzvadzi yangu ndopa dzakati arege tifonera baba kuti ndozviri kuno zvanetsa. Tiri ndavabata baba vari mumba mumukadzi yeye ndakakwanisa kufonera ameguru ndozvaita baba nati tesa pavairamba vachiti nemukadzi hatidanani. Yapere mwedzi wakuenda kunopera ndobva vandirowa ndobva ndavati nei baba nati munondirowa tiri nekuti ndakubvunzai here kuti mimi muri kufamba muchienda kubasa muchitaura kuti mimi ndakusire mushonga mumvura yekugezi. Nhasi uno ndozoisa mvura mushonga yekugezi kopandapa makandiona ndakuisire mushonga mvura yekugezi makadii kubva manditi nhai mukadzi wangu ichi ndo chiichi ndo nyaya vakabva vandiroya pamakumba pangu. Vapedza kudaro mwedzi ndofunga tagaragara tapinda muna December ipapapa ndanga ndine mari yangu inini yanga yandaita zvemukando. Baba ndobva wandikwereta mari yangu pane mota yavanga yakafa. Zvikanzi mukadzi wangu ndokumbiro mari ndozokudzorera chipi mari yako. Ndabva ndati alright. Ndobva ndavapa mari yangu ndavapa mari baba wakaenda kunosukwa pamota vachida kutopera mota kuti wauye nemota kumba. Ndobva ndavati zvona ako mafamba sei kwati andafamba zvakanaka. Mafamba zvakanaka kuve ndopa ndakabva ndavati ndopa takabva tanetsana nababa ndikati baba ini ndikuda mari yangu maerengero nezvanga ndakuona mumba medu ndakati mimi ini ndogona kukubatsirai but asi mimi hamugoni kundibatsira rafundo yamunayo. Ndobva tanikana nababa ndobva tasvika kuti pakuendesana kupolisi taendesana kupolisi kunga baba vakasvika pakundirwisa pamba paita ndobva budisa kuti property mumba. Ndobva tanetsana mhemanje zvakazondipoti ndishuya kuno kudai kuti ndiye kuno kudai ndofunga takatenga mudziyo webasa wemining. Ndobva vabuda uri musi weFriday svondo rakapere vachiti ndikuenda kuDarweni. Vachiti ndikuenda kuDarweni ndiri kudzoka nemhanje ndichimudzoka ndichienda kupi ndichiuya ndichienda kubasa. Ndabva ndavati muri kuenda kubasa shuwa here mimi zvikanzi ndikuenda kubasa. Ndanga ndanzwa kufona kwavo kwavaita pafoni nemunhu waitaura naye. Ndabva wanditi ndanga ndichifunga kuti mushini kwauri ndoda kuubuditsa ndoda kuuendesa panoda kuti ndiuendese. Ndabva ndati kuDarweni kwamuda kuendesa kana kuri ndikoko handibvumi nekuti wanai ndakachengeta mari muchigaba tikasvika pakutenga mota iyoyo ndakonopedza mari iyoyo ndo yakasvika pakuzotengera girlfriend property. Ndofunga property yakasara girlfriend zvakazoya nehembe ndichiti hembe dzemurume wenyu ndo pandakabva patinikompresa ndakononotora mundidzosera zvangu mari yangu zvinhu zvenyu nega. Baba pandakaenda kumba kwedu ndibva ndarara kuti amurege ndichisesekedzo ndichienda kumba. Baba ndokwawakasvika zvikanziko amaina atikokompresa maisako ndikati akompresa ndinayo zvikanziko maibvisire pabasa ndakandabvisa pabasa nekutsamwa panga ndaita nemaerengero ndamakuta kuti inini muda kutengesa kompresa. Ndabva ndachoti ndogona kuti matengesa kompresa muchaita futi sezvamakambota futi pamashure. Ndokwakanonotora property yangu ndokuya nayo kumba ndokutanga kuidonhedza
Mwabva kutanga. ndabva kupa kanhiri paaufa vabereki vangu vanogara pamubereki vangu Ndarani mweya wakupande. Vanovhurira gasi anoisa peturu. Taurai tizunguro. mukuru wachitaura kuti mari yakamhonge tichitaura kugenda ndobva kuti mari kuchikala chemugirasi rikwanozotitanga mari yekutanga yandakavapa kuti izvezvi yatakashandisa ndakavapa 800 yatakabatsirana kuti takatenga komburesi pazvinhu zvatakaita video yacho vakandidzorera Musoro imapa. Angoti chidimbu kutsanangura kupinda madzimai. Ndakatengesa rori yangu inini yakandinayo. Usarovanise nyaya. Taura zvako zvaunoziya zvakasiyana izvi. Usakubisana. Hatisi kubisana. Ndo pakatangira nyaya kuti inini ndizotambura zvinhu zvizoendesa kumbasi kutsanangura kwako. Ndakatengesa karori. Kubva ndatenga komburesi, ndatenga chigayo, ndatenga zvangu zvekushandisa. Zviri pamwe chete nemadzimai. Ndakazoshoterwa nemari mishini yapakati pekushanda. Kubva ndakumbira mabi angu mari. Madzimai honai kwatiri kushanda kwekuita. Mvura yawandisa tatadza kuita sei kuipedza. Inini homwe yandandinayo mari yapera. Ndipewo mari. Nditenge jenereta rimwe nepambu kuti tiende kokupisa mvura. Madzimai vakatora mari yavo. Wandipa. Ndatoenda kotenga zvinhu zvandandataura. Ndikaenda ndikanokupa mvura ikapera basa sembobva yaramba kufamba zvakanaka. Ndadzoka kukumba shamwari kwekwe kwataikupa mvura kwekwe sembo yaramba kufamba zvakaita sei zvakanaka. Saka ndikufunga kuti tizvise kune imwe mai. Ndatoenda naye patanobvisa zvinhu zvezvi patanoisa kune imwe mai takaendesa zvinhu. Ndafonerwa namukoma wangu kuti kunoku kune bamwewo pakudiwa mushini. Imbouya kuonawo masembo dzarikuno kuti zvinoita here kuti uise mushini yako. Ndikati alright. Ndakabva kubasa kwekwe ndikaenda kumba kwangu nemadzimai. Madzimai pane kwanzi kune sembo iri nani. Saka ndikufunga kuti ndiende kunoita sei kunoona ikoko. Kana ndanoona ndodzoka kunoko tozoendesa mushini kuko. Ndakatomuoneka zvakanaka ndakapamba itwa zifoko ndisuka pamba kuenda kumaunda ari wetsaka. Akatanga kufona ndiri murodi ndiri pamudhudhudhu ndanga ndisingazofoni chiringa izvoni. Ndakazosvika pandakamira panonzi pamusure temo. Ndobva ndamufonera. Kamwe ndaona mamiziko yako watii. Ndikupenda kudarweni rini ndikati darweni ndokwandikuenda ndini ndakamboenda newe kudarweni soso. Ndifonere neWhatsApp 4. Ndikuratidze kuti ndikuma kudarweni. Ndakabva tatanga kupikisana pafoni ipapo. Ndikati ndakadzosera foni yangu muhomwe ndikasimudza kuti bhaiki rangu kuenda kutsakati. Ndichisvika pandamupfuure pamashopu. Ndakamira futi ndikapinda mushopu ndichitenga chikafu changu. Ndopa akafona uyu nefoni yake. Ndakadaira. Matidii madzimai zvikanzi masvika here ndikati handisati ndasvika sofa ndiri pamupfuure pamashopu. Ndikati ndopa ndikutaura kuti wana here. Ndikati izvo ndikakutenda pajikoni pamashopu unoshaya here wana vanenge vachidarika pamashopu. Hauzosiku kwauno kuti pamashopu angashaike wana. Nditori pamupfuure pamashopu. Chifona neWhatsApp 4 uone kuti handisi kumupfuure here. Uyu haana kufona. Akaramba achifona nefoni yake. Inini ndakapedza ndabhoekana kuti takuita nguva ndikunetsana ndabva kumba kuchiwirana nemumwe wangu sei. Ndaisa foni yangu ndiro. Handina kuzodaira foni yake futi kusvika ndadzoka kumba mangwana kuseni. Ndichisvika pamba ndakatosvika kuma7 zekuseni pamba ndobvunza musikana webasa amai nati waenda kupi. Zvikanzi wati ndikuenda kushandira. Ndati okay. Ndapinda zvangu mumba ndageza bandarara. Kuma 10 o'clock ndo pandakafonerwa nehanzvadzi yavo amai nati natsana. Zvikanzi tsana muri kuuya nezvinhu zvebasa nguva iyi toda kuita sei toda kuboora. Ndikati ndakaenda kumaundaroni bati ndadzoka sofa ndiri pamba ndakuda kuti ndiende kotenga zvinhu zvezvinhu ite sei ndiwe nazvo kubasa. Alright, ndakabuda pai ndobva ndatoenda ndanotenga zvinhu zvangu zvokuti ndiendese kubasa. Ndopa ndakafonerwa futi natsano zvikanzi tsano kuno kukomburesa madzimai enyu atakura. Ndikati watakura komburesa wati kuenda kupi kunaye futi komburesa. Zvikanzi hatisi kuziva asi muri kunetsana here. Ndikati kwete inini ndakabuda pamba ndichienda kumaundaroni ndatodzoka nhasi kuseni. Saka handisi kuziva kuti sei madzimai vatakura komburesa. Ndadzokera kwe hana kutozotenga zvinhu zvebasa zvezvo. Pandaenda nebhaiki kumaini shuwa ndakasvika kumaini komburesa yatakurwa pasina chinhu. Ndobva ndaonana natsano ndikati alright kana watakura komburesa ko watakura nechinangwa chenyu zvanzi vari kuti wakuda mari yavo yawakakupa iye. Ndikati ingawani takatenga zvinhu kuti kana tashanda mari kana yabuda tozokudzosera mari yako iwewe zvinhu zvoenderana nekushanda. Wakubvisa zvinhu zvacho tisati tabata mari sei. Ndikutaura natsano. Ndaenda kumba. Ndasvika kumba ndikanoona kwaambuya ndakabva ndatega ndiende ndichivatarisa pamba paambuya. Ndaenda nekumba kwavo shuwa ndakasvika waripo wakarara ndakaona mwana panze ndobva ndatobvunza ndati akona chauya nani kuno. Zvikanzi auya naamai vake varimo mumba umo wakarara. Ndikati alright ndimutsirei.
vakamutsiwa mainati mainati ko matakura futi kompresa pabasa ko sei matakura kompresa zvikanzi inini ndatakura kompresa ndati kana mazowana mari yangu yandakakupai ndozokudzosera ichi kompresa ndikati but kompresa takatenga kuti ishande ndo pandinokwanisa kuwanawo mari yako inini kana kompresa ichiita sei ndishande but kana waibvisa ndichawana sei mari inini ndakatotenga zvinhu izvi kuti titsvage nazvo mari ndobva ndaona kuti tanga kutochinja nachi mashoko ndabuda pamba ndangoti mai inini ndakuita sei ndakwenda amai vakatoti watsvagirei mari yawo muwape ndikati sofa inini handina imwe wei yandinokwanisa kutsvaga nayo mari kuti ndiwape kunze kwakutoti kompresa iyoyo ishande kubasa kwandakaiendesa ndizowana mari yawo ndiwadzosere ndobva ndasunga pamba nekutsamwa ndakabva ndaenda kumba ndobva ndanonoda property yake yese ndobva ndaendesa kumba kwangu ndikati inini ndauya nezvinhu izvi panapa kuti ndikusiyirei zvinhu izvi panapa nekuti uyu pese patinonetsana anouya kupi anouya kuno saka inini ndikuona kunge zvese izvi zvakuita izvi pamwe imimi mune muchizviziva kuti atora kompresa isa kwakati mukuti kutsuraochi mwana kuti zvavakuita izvi hazvichazivizvi watora kompresa yanga iri pabasa saka murume wangu achawana sei mari ndobva ndaendesa property ndaendesa property ikoko takatanga kunetsana inini naiva newaning'ina wavo tichibvisana ndichida kuudza property wachidzosera moto wachida kuudza ndichidzosera moto svika zvinhu zviye ndakazoita zvekuvhura bhodhi remota bva ndaita zvekukanda chi basi ndakanda zvinhu zvezvi ndakabva ndadzokera kuti ndakabva ndakuda kubuda tidzokere kumba wakabva wabvuta foni yanga iri muhomwe kumashuro ndo mamwine mari yandaida kubhadhara chi transport yemota ndobva ndati amaina tisatora zvako foni chindipa mari ikuseri kwechi kwefoni ndibhadhare transport iite sei idzokere amaina ati ndoko wakatizira mumba mehanzvadzi yavo ini ndakamhanya ndikatera pai mumba meme ndatera mumba meme ndikati ndipe chi foni yangu kuno amaina ati wakarambira chi wakarambira foni takatanga kunetsana tiri mumba meme kusvikira ambuya wauya wapindawo futi mumba mwemwe tiri pakati pekunetsana ambuya wakatondibata huro zvekutodzipa chaizvo kutoti ndakatozoita wekupusha kuti wandisiye tinetserana nyaya yechi yefoni vakomana vandanga ndaenda nawo erorova vakasvika pakuona kuti anoizi ripitika mumba umwe munogona kuzopedzera makwadza nachi 1 ndobva wauya vakomana bva wapusha dhoo raita se varavhurika dhoo ranga ratovharika mumba tichinetsana inini naamai nevaning'ina vake ndobva vakomana vavhura dhoo ashamwari kuda tiende kana iri mari unozondiita se unozonditsvagira shuwa ndakabuda mumba mweme bva ndasiya foni iye zvese nechi nemari ndobva ndaenda kumba ndichisvika kumba ndikati ainini ndikaramba ndakagara panapa nyaya dzichaenda futi kupolisi ndichazoonekwa kunge inini ndine problem ndiende kupolisi ndinoripota chi nyaya kuti wakazouyawo kana tichigadziriswa toita se togadziriswa ndakaenda kupolisi wakazoteerawo kupi polisi ndopendobva wasvika polisi bva yabvunza zvafamba sei ndobva watsanangurawo mainati semafambiro aita zvinhu ini bva ndatsanangurawo semafambiro akaita zvinhu ndobva tagadziriswa chidzokerai kumba chipa mukadzi wako mari aende kotakura zvinhu adzosere kupi kumba kana muine zvimwe zvamunoda kuti muzoita munozotangira papi ipapa ndikatanga transport yangu ndikapa mukomana wekarori mari akaenda akanotakura zvinhu wakadzosa kumba ndobva tagara kompresa asaida kudzora ini ndabva ndangoti zvekompresa rega nchiita se rega nchizvisiya rega nenyarara asi mari yavo wakwapa handisati ndatoiwana bhozi handakubasa mari $800 namai apa akabudirwa pachena ndiani akabudirwa pachena maererano nepamusoro vemba yangu ipi urumuda murume wangu ndomuda nodenda mama kompresa kutaura nomumonyani asi ndei kuita mari yamuri kuda mari kuti mudzorere zvokana makatora kompresa yemuchigara naye ukupasa kusinaye anotora kuti mari chakandipoti nditore kompresa inhau yekuti vanga vauda kubvisa kompresa kunoita bhudarweni kwakandipa futi kuti vazodistroya futi mota yatakambotenga wakatengera girlfriend property ndo zvakauya nopinda mfunga mangu kompresa iripo kompresa iripo kupi pane pandakaichengetesa kupi mugagao mugagao waindikuti ayakagara ikupinza mari samuragagawana indikuudza kuti zvinhu zvei zvinongoda kutaurira ndopane nyaya mugarese izvozvo mabuda umba maisesa mumba mama ndikuudza kuti polisi nepublic relations handiti inenge yakabata nyaya iyi imi michazokusudza kuti kuya kwamambo chii baba vadistractors ndabva ndaroti magariro andiri kuita nekuramba vachingonditi pese takanetsana vanenge vachingogara zvinhu panze pamwe vangundiwandira kuti kutenga kwatakaita imba nekuti takazoti ndiuye muno
vanga vakutengesa izvi kwakatouya munhu achida kuti we unoona paamba kutaura tega wanga uripo kwakauya munhu ndanga ndiripo izvi Apindura here. ndanga ndiripo Akakuti ndoda kutenga imba. akatouya akapinda maruzi ese inanotaga akakuti da kutenga imba here Aiwa mtaura nega. Alright. Iwewe chinangwa chakakupoti munhu auye chitaurira chei. pana munhu akambouya pamba Yo andina ngochimunda. urikuna Togadzisa baba namukadzi wangu. chandoda kuti chigadziriswe inini pakati pangu nemukadzi wangu tifanira kuti takanetsana isusu inogadzirisiwa naamai wake kana kuti nababa wake Wauya naniwe? ndauya natikomunyanzisa Kwa mama wako. mama Kwa walimu. Mama, Kama wewe papa. mama yangu kabisa inganesa monera. Oh, wakuru wana. Vatongakwira kuwasha kuri zvangamuchizwa zvizvi. Bali still. Aiwa panyanya vari kuti Gaba uye nyaya vanhu. Mama. Gara yako. Vanyina vari mberi. ndina mama Vameiva. Uyai kuno vanyina veje. Vamalizana unde nani? naibisana nivaning'ina wake tu Vari mume. vanenge pauya 1 ndaona 1 Wanotogawe. Munyina aibuzana pangu. Apa vamaita chiramo but achachida. Vailo chiramo chemabimbiri. Chinokunzeresa kuti muchai respect. Anozani munyoni. Atete wacho vari pedza wawe kufuno. Gara yako. One mwana. Aya vane mwana dzivirazo. Amai. Nyaya iripo chete ndeyekuti pachivanhu chedu chiri very rich. Ndomateuro andoita. Chine zvese zvatinoda. Marose ekugadzisa musha anonzi ngaapinde titinani. Naambuya nanasekuru andizvozvo. Nanabanguru. Amai vabude munyaya yekuti ndikuona samoni richiuya rinogona tite kana amai achikwasha. Marose aya amai haasi kutambira. Imba yenyu mwana wenyu mukuiona zvari kuita here amai. Yakamira sei maonerei? Ndingati pachidingo akauya mukasha wangu echiuya nemoto musikana usingasangobuza kuti ini ndaendese Akakuudza. ndingasina kutaura kuti ndaende kozoitora nechinamo vauya mukasha wangu ini tosvika nemotobhegi yake ndobva tatoswederesana muche zvakanaka ndobva totanga kutaura namwara make zvakanaka ndobva ati ndakuenda ndikati komumhanye chiko zvikanzi mainati matengese komuresi ndikati mainati vauya panapa varimo mubongo regai ndiushedzere kamwana kacho kaende koshedzera mai vacho ndobva akaenda mainati aindobvapo ndikati nai mainati matengese komuresa here mainati akati handina kutengese komuresa asi chandaita pane zviri kuitika tiri vangani tiri 2 baba nati vakataura muromo kuti iwe mainati mari yandavhurisa imadii hapana kuti chatakazokwanisa kana kudini pakataurwa baba nati aindobva vatore motobheki ndobva vaenda isoti bva takagara tochobva tasara takagara pamba paipa takazoona baba nati pasina kana 3 hours baba nati vakatungamire nemotobheki yake rori riri kumasuri rakazare property ndikati ko nhai asi manga makahwandirana kani chii chiri kuitika ichi baba nati vakatosvika chitoti hapana kana kunditi odhimai kana kuti nditaure navo mashoko avakakwanisa kutaura navo nerori ipapo hapana vakangosvika nekukande mudziyo rori ramira ndobva vatotanga kupinda murori vechikande mudziyo mukadzi ndokusvika ndobva atanga kutore mudziyo iya echitanga ari kudzosera vari vese parori paya nevanhu vavo vakatouya nevanhu vopo baba nati vakangomirawo ndototi ana baba muri kuona here zviri kuitika izvi munhu wenyu wamauya navo ndofunga pane vhidhiyo rakazotorwa kana anaro ngaari kudisa zvigeroro saka vadaro baba nati aindikati baba nati inga mwana uyo akamakaouya pane mukaunganidza vanhu madi kushedzerana babacho kana kutaurira ana achitacho kuti mwana pane zvaaita zvamasvika pakuuya nerori panapa
Alright, amai manzi wamakagara kumashure kunyaya payasvika. Chakagadzisa imba kuti ambuya wangu nevanhu vokuba kuti unoti wabude munyaya dzangu achiisa muchume wangu. Unoti pamusoro idari inini baba handina kana daka handina zuva rendinotonga baba nati mazuva mazhinji kokumbiridza imba yavo vakatakurana kuende kosungisana uyu paakatorwe gasi iroro pakabuda imwe pfuti vakaenda kunikirikati mwana wangu murume haasungiswe garai pasi mutaurirani handipindi mukati mwemba yevanhu ndaende kumba kwake ndotoenda ndashedzerwa kunzi mwana maine ati vari kurwara handina zuva randakambovhakacha kuti ndaende kovhakacha kuti ndiri kurare hope zviri free varipo apa handina kungopinde mumba mukwasha achangamiri wacha ndina zuva randakamboenda kumba kwomukwasha ndichinorara zvifi so mashoko avo atsanangura wati zvinhu zvacho nei ndichingoenda ndichimumbiridza wati ndinoi ndizvo pamusoro imba iyo vana vaitungwa ndokugadzira mukomana aiho musikana wefuti aiho hapana korekti pavanhu yotuivava ndonyaya nenini ndaona kuti ida kuti igadzire wani yekutora kompresa wani yekunesa norolongo hazviite zvinhu zvakanaka muri tuini muda kuparadza imba yedu muda kuzonderedzera vanhu ndovakaita kuti imba yedu iparade iyo wanza dzishanje wakanyanyodzowanza kuti dzoparadza kuti musha wese zvinhu zvako chaizvaizvo ukatatarisa shanje dzako kaiti hadzina umboa dzotongokuparadzira ndakati chikumbira kuti ndidzise mwana wangu ndakasangana nemwana wepolisi uyo kusana ndiziyo akarohwa zvokuti miri wese dhokusi wegasi wachewe akazoripota nyaya yake ndiripo ndikanga ndiendo nenyaya dzangu dzokuvhireji ndakamubvunza kuti iwe chii ndakanzi kurohwa mapurofesa akatyiswa kubva musara aitofunga irova nembova handimuzire ndatangotomona nhasi ndokumudza futi kuti mumba mate zvaramupinda teera kunorwisa zvandazwa zvitaura zvaataura iye kuti ndakabva ndateera akanoteera kunorova mukadzi mumba mate zvara ndokubva ndamona kuti ari romwe ipapo kana wamurora mamamai vakanositiza ndenda kupi 2 3 uyo mukadzi ari kunzi amana tu ndanzwa zvichinzi akanga aenda kunotora komburesa haana kuenda kumba kwaamai vake ndoti mumudzidzise ipapo haana kuenda kumba kwaamai vake kunohwanda pamuna vekomburesa akanotora komburesa ndobva adambura nokumba kwaamai vake saka ndanzwa shoko rakusara kuti takadedza naenda kumba kwaamai vake ndopakaenda kuti ndingokudzidzisa zvake papa mwana ndakamuona akarohwa zvokuti maitya kwete zvatingopinda munyaya yacho ini ndira kusina shoko ratarwa nababa vachiti mabhusevhisi ada kugadzirisa amai mukwasha zvaari kutaura achiti nini nyaya ndinoenda kuti takatadzirana ambuya vano vachipinda munyaya yangu vachigadzirisa ivo ambuya vachita kuti vanhu vachiti ndinochasi ndinoenda unogadzirisa kuti vanhu vaita se vayanana imi mambuya imimi ibudai pasaiti muimba yeshe yevana atete avo vari kumashure avo uyu musikana anofanira kuti akanitsana nemurume wake anofanira kuenda kwaatete woenda unogadziriswa nemurume wake vari kupi kana kuenda kwaatete wemurume kana kwaatete kwahangadzi yapapa vani vake woenda unoyananiswa ivo hangadziwo kana kushanda zvinhu zvemurume wako pamba mari yautaura kuti mukando ichiya mune muchikweretesa mune muchiita zvinhu zvenyu mukuwirirana zvinhu zvenyu muri kuchi muri pamwe chete kana mumwe waenda musango akati taita tanyura kana kuti mari yei taiisa apo uchitoziva kuti mari ndopairi achiti haisati yadzoka mupuwo mukano wekuti aita se adzose mari yekozi ipapa nhasi kukanzi kwada usheyana property anoti komburesa yemunototi ndikudawo sheyani yenyu but mari yenyu maita se madzosera saka ivai mune chinhu chimwe chete mumba menyu chinonga nababa naamai pari pamwe chete mwasaite nesaidi rake mumwe achita nesaidi rake tomaonera amai nini havana roho here mukati menyu
ndikukumbidza kuti amainini varapa vane rofu unofanwa kutendera amainini kuti vakutsure wapanzwisisa munhu ndikuona kuti hasha dzakakwanisa wozokuona munhu achiita kuatezanota noise akashaya respect wanzwa mira ndosaka waona nyaya yazvo yakudai chivanhu chinongoti zvakaita zviro zvoda kuti kumbireke runambe yavanhu nokuti samona atinari kusero ndokana kutsinda kukumbira rege rwaa enda nokumbira rege handisi kuziva kuti chatara uchikumbira uchiti kudii nokuti ndokuziva zvakaita handikuziva zvawakaita enda nokumbira rege kuno handikuziva ikwanewenya ndiye kosheni ndezvei unoizei yeiko yekuuya neprobati tikapinda mumba matezva okwazwa aita sei makakirisana tikavisana imo ukaita sei takavisana ambuya varusemngwana kana ukakurwa ndamai vako wakaita sei ndikawasaidzira ndikumbiro sambo nechitirirere ndokati kubhatarekidza munode ambo chakubhata kugadzisa nyaya dzatochiita sei munode nhambo gara apa mbana ndeitofunga kuti nyaya dzatozisovha sei sandine basa kandiri pana wapfuma mhosva yako yechipiri yesamoni wapfuma munode mukosha mwana ndoyo panzini ndikupinde mumba mavo ndataura kuti musikana mwana wangu inyanya kubereka arohwa kudaro anoende kupolisi oti ndosungise murume ini ndoti mwana wangu murume haasungiswe unoenda kumba kwavo here haiwa kana kunokuona handiendi kumba kwavo ndonge ndichitotaura navo kana pafoni musasungise murume mwana wangu yavozodzoka mama ndofunga nyaya yedu yerisemu yapera yati munodei apa changamiri kana mandowanda toya kuno ndokwetoda kuti kupere nyaya dzavo abhadhara anovadzorera mari yavo yesamoni mari yesamoni anovadzorera anovapa mari yemusumudzo ngosumudza ambuya chiti yande kudai namba akakwirirwa ndiye daakaita bhevhi yakanaka vaiuya kudai munodei papo pokusumudza ikweyo kunoda kudai munodei vaidisire mbudzi yake taakudzoka manje handisandambo ati ambuya vapushwe nokuti nyanga wakati nhasi hapana chandinoda but mangwana unongozvibhadhara chete kunyepe iwauzisiye saka taura zvinodiwa pachivanhu panobva diwei kana wapushama vandiwe chii wakapusha mbetu kuda kugaruka ambuya aaaombe mbuzi ambuya mwana wavo unobata ambuya wobata futi imisire mombe nembudzi anoabada mbudzi mbiri nemombe imwe chete kasi kana amai mbudzi yemombe nembudzi zvavai munozvisuma munozvisuma hama dzenyu pandakakangatiwa nemukwasha pai abhadhara zvinhu kuitira mangwana manzwerama kuisa manyika zadzisai vatisore mukwasha mombe nembudzi zvinoenda rini kompresa noenda rini murume wako kana nhasi yai inakumbira murume wako wekurekera handisi kuziva kuti chekumbira rekero kuti isusu nyaya dzinotongana dzei saka kuti iwewe uyawo toda kuona toda kuti ite famous ani shato unoitai shato amunoita sei achazvitafuza zvakanaka pane mukadzi asina shanje pane murume asina shanje saka shanje upenyu hunyanya maningi kuzotasikwa nazvo namwari andizvozvo shanje rudo kuti
Wewe unasubiria ule mkazi wako. Wakataka property ke. Anisi kuchaja yini. Ndio muregerera. Unoti ukuthi ina nofuga moto. Ndakuzwa uri mwe munaze musa yake. Sorry shamani ndakaita kutora. Shamani. Nokulele mari yako. Unamuda. Ashamwa ndiregerera ndizvo ndikakuita. Property yangu yose yakadestroy. Ayo. Shaya chapata Amai. Musa namatire muchishandwa. Zvinoya muri murudo. Ndo zvazvinotaura. Saka mamuregerera. Satana ngapindira. Pane pangu pandoda kumutigadzirisa. Taura. Zvinoitika ndechekuti ndakanetsana nababa takabvunzana izvozvi zvemagirlfriend vanobva vakudza kuti shandisa chinhu chako ini chinhu ndechangu handizota nunga chimutuma here kuti Muda vakompresa. Aiona, iyo kompresa yacho inokufai. Gara pasi. Usashandise mashoko anonyomba. Azvibvisa. Tsvaga mazwi. Kana waona usina mazwi, zviri nani kubuda kumba wozodzoka waserera. Bata mudzimai wako ende kumba. Uyo sarove mukadzi. Sarove mukadzi. Sarove mukadzi. Anobata huko. Ukanobata. Nokuti igender based ke. Unobata. Unobatiri. Kuripa ndokuripo. Unompa udipi. Unoona unompa ipi? Ipi yacho. Taura. Unotorwa basi. Wana secretary. Ndatengera udipi. Asa ibe nokudaro manamba. Kumamuzorera mari yekwira dare kuti nyaya yake igadzirike. Umakuudzira nachechewe. Bata mukadzi wako ndiro. Chitora mukadzi wako. Gara izvo nyano kutora izvo. Utochata nasi. Taura here. Sababa umukomana uyu. Achete madzimai anditika wambopiwawo nguva kutaura nemwana musikana wavo nekuti dzimwe nguva wakakunetsana kumba pane kuti vafonere tete vanofonera ana atezvara Watezwa baba wavo. atezvara hanzvadzi dzemadzimai kana kuti baba vavo Ingati ndokudai zengani marose edu chivanharirichi. Ana amai ana sekuru ana atete ngatashandise idzi patsika. Amazochitaura kana atete vatovake panguva yekuti pavanofanira kunge vachishanda havasi kuwanika. Vari kuzowanika kana pakunzi pakuda kugadziriswa nyaya. Asi panguva yekuti vachinge vachifanira kunge vachigadzirisa nyaya isati yasvika kunoka havasi kukwanisa kumiririra ipapo. Atete mazuva azitorai nhando yenyu mugadzise mhuri zvakanaka. Ndokunga isati pasadzimba. Ichadhari kwere? For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.